Magarizo. Quase vai por. Agora vai no Guini. Calma, tá andando. Dani só tem capone. Dinobva kwachiota chinapa. Kwachiota. Zvinenge wakaripa sezva uri kuita? Kubva 2006. Munhikwa? Munhikwa. 2006? Makore mangani kuma 16? 16. Ndakandichirarama zvangu nawo but. Muranana? Uyu muningina. Indiri muningina wawo. Tutedzana. Munotedzana? Alright. So, toti muedza kuti tono zvakamira sei nai? Azvindo? Madhakira wanani kuti muye pana? Tafonera mukoma Robert. Ndovazoti taireka. Oh. What I think. Sada kuti muende ene mugara pabhenja. Kana wagara pabhenja Robert. Sekuru. Achitosanganiswa mushonga wake achimwa. Ndinotenda. Uchimutora achirutsa uchiona. Ndinotenda. Uvo clip. Ndinotenda sekuru. Gasore mashura. Mugara. Imi gara apa ndangoti mutaure nhoroondo yemukoma wenyu kuti zvanga zvakafamba sei zvitanga zviita sei ivo vachiita sei vachiitwa zvavari kuita. Handitika mati mabva kwachiota handiti dambudziko remukoma wenyu rakatanga sei? Rakangotanga vachiita simple draw zvavari kuita. Kubva ipapo wanenge wamunhuku vanokwanisa kuita 2 weeks kana 3 weeks vasingadyi. Vachirarama nekunwa mvura chete. Shunu kana mwedzi. Shunu chavangatokwanisa kudya mahewu kana skadi vonwa. Chavanozoitira kuti vanwe zvinhu zvakaita porridge vanenge vachiitira kuti vaone chekurutsa. Ipapo vanogara nebhopoendi vasiya bhopoendi mumota. Pese pavari vanofanira kufamba nebhopoendi. Bhopoendi ndechimwe. Vakawana zvakwidza vanofanira kubvisa bhopoendi mukana. Vokwanisa kurutsa vakarutsa vanogona kuita kana kuti wanawo. Vachifurwa nemhepo. Saka zvinezvi manje vakuita kudzipa kwawo. Izvozvo ukavabata vari papo vanogona kutomhanya kweso kuti vakwanise kuwana mweya vanenge vavharwa mweya. Saka hondo yekuti taedza zvese zvakanaka. Handiti. Taedza zvese 16 years Ngoma Robert, I think you can understand kuti situation yacho inenge yakamira sei. Every day. Handiti. Ndoziva kuti dambudziko rakareba kudaro rakatora nguva yakadaro munombofamba semhuri semafambiro amaita pazuva ranhasi muchiuya imi mukoma neminimina. Musingataure zvenyu mazita kwamakaenda uye kana chinzi kana kwakataurwa mazita kwamakaenda musataure zvinhu zvakare. Zviri kunzi dambudziko iri chii kana vachitaura dzingave tsanangudzo kuchipostori kana kumasvikiro? Nhau iripo ndiyo yekungonzi zvinenge zvichinzi ihondo dzemusha. Asi kuti tizoziva kuti hondo yacho iri kubva panani ipapo hatina watatawana hatijekisi. Asi kamutoti ndimi kamusha wacho saka ndimi kuroya yakamukoma ka. Naye mukoma muri kufamba nemuroyi wenyu ka. Musha wakakura. Okay. Saka munoona zvinoitika mumhuri. Inenge yayekuti ava vana baba vavo vanenge vachingonzi zvoonereweko. Ava vari kukuwo zvoonerewe kupi? Ikoko. Handi muri kuona manje. Saka zvinozowanikwa zvazvo zvinonetsa. Iwewo semunhu haungaregere mwana wamai vako achifa wakatarisa. Saka ndione ngwakumhanya kwese kuna nachiremba takaedza zvese tikadi kusvika vakudzinga vavhurwe pfungwa. Svika mumwe chiremba ndiye akazoita experiment yavada kuita papo. Ndokunge wakaenda kutheatre kamukana ka4. Vachida kuvhura. Ana chiremba vozotanga kuitira nani. Saka zvinezvi zvinhu zvacho tasvika pakuombera. Unoziva unombotanga uchamira semurume kasi zvinosvika pakureba. Zvinosvika pakureba. Handiti. Saka rakazota. Ivo vana chiremba vachitora ma-X-ray vachiita sei vari kuti chii? Zvese zvavaifungira hapana chavari kuona. Zvese zvavaifungira kuti ndo zviri kukonzera hapana chavari kuona. Saka zvinezvi vanhu vanenge vaakutoti taakukupa mushonga iyi asi taakuita isotofundisa. Titimboona kuti unoshanda here. Saka mushonga wacho unogona kungoshanda kubva izvozvo kusvika kana kuti mangwana makuseni zvototanga futi. Ndi muri kuona manje. Saka zvinezvi kuti varare vane mapiritsi avanonwa ekukotsirisa aya ndokuti vakwanise kurara pese pavari vanofanira kunge vainawo. Ndoupenyu hwavakurarama.
kuti vanzwe zvaanani vanofanira kumwa mapiritsi vaya voita sevanodhaka vokotsera. Kasi mangwana makuseni kungofurwa nemhepo sezvatiri kuita ipo pana hondo yacho yatotanga ndakugoridi ndouya mupfupa nechiworksuit uyu akamirapo saka zvatora kurema. muona baba mushonga wandii tichaunwa ndii muchakubetserai munopora munopora saka ndinoda kuti muchanwa mushongawo munongoshinga muona mushonga wopera then mozoudza zvinoteera natategura handiti kuti mushonga wanaka mukona nawo ndichatanga ndoona muziva kuti mushonga wawo wesipoison aurai mandana Deureka one. sepera nyumba yake tumndosa kama piwa paketi. Ndekurutsira Nderenyi roro mzati mukutorisibisa. Rafana kutoshiba. Zvimushonga wanenge wazvijera 16 years. Kuti manwiro acho avari kuita. Unongeti. Mavaviri acho. Ende munoona chinoitika mukumarobha. Kana zvikanzi zvakwidza vakutanga kurutsa. Ipapa munogona kushamisika mushonga wamuri kuno wari kunwa. Vakarutsa ipapa vanogona kutadza kubuya. Mukavapa kana sadza panapa handiti kuti vadya kana mugondo sadza kana kuvanwisa bhodho remukaka. Vakarutsa. Aburitse sadza vaburitse mukaka. Vanenge vachiburitsa mafuro. Mafuro chikafu chese kana kuvapa muriwo chaiwo kuvadyisa muriwo kudai ndiri yese yemuriwo vakatanga kurutsa hamone kana tsanga vakanwa supa iyoyo kuvanopa izvose zvamuri kuva izvo vakatanga kurutsa hamutomboona kana eni giremu yekuti vanwa supa vanongobuda furo chete vanogona kuburitsa zvimwe zvinhu zvakatsvukuruka sezvakaita mushonga iwo zvaunoshaya kuziva kuti zviri kubva kuri. Dambudziko racho regai tione sekutaura kwaita tateguru tasu kuti regai ndimboedzi handi manzo vachitaura vati regai timboedzi izoita nhoroondo pamberi avo. Patuna manumira acho kuti inomvura mufanira foma kapu iwayo matishurumu anotanga mabhurashoko mudzimu wotiudza kuti tusvika pano ndotanenge da kuzochiita toda mupore baba. Mutupo ndiani? Shumba. Mupore mzuru. Muita semrum. Muita kupisa. Kupisa.
Ani maona maondera akaita vanhu pamapinda ndo pamamada kutiza ipapo nokuti vanhu vaya vazoitei naana shumba vazukuru muri kuti vaya vazoitei vana zvakaoma kutsvaga rubatsiro saka zvinosvika padhoo woti handinoziva zvinoita mweya yakaipa izvozvo hani mazvoona watombosvika pacho pari kunzi patisekuru tasva pana pa7 Anderson wosvikayo pagedhi wobva wati ndanonokera notoita patience kuno kuchipatara chaiko chaiko munhu anogona kutoadhimitwa asi achipora ndo last ke handiti pasara wani ngoshingirira urikuona miri wavainawayo nguma usiriwo miri sezvavange vakaita tese tiri panhapa tiri vatete pamiri wavange vaina okay munhu anga akasimba papapa mukapinza vakapisa hembeso maticho aripo usimuka chinomvura yoreka 1 usamiri ukuti kwani gagagagga yene munhu ka 1 ngaiperi yeah anopora
Ndatenderwa ndore bhokweni. Ndani? Tavutora? Ndotorera bhokweni. Tambomira. Nguva zhinji kuti varutsa vanotodai nebhokweni. Tambomira. pavanenge vachiisa bhokweni zvinenge zvavhara. Vanenge vachida kudzokurutsa asi zvichiramba uku. Okay. Saka vanozoisa bhokweni. Ndatimboona zvemushonga izvi kuti Kunda kwakanaka sepo. Ariko zvawo.
vatorera bhoko iri yavanongoshandisa. Vanhu vanofana kuita mutemo mushongo wavanokuita. Kukia pani. Tahu ya? Saka nokachema zvinobatsirei? Apa yang murah bang? Raya bagaimana tu mereka oke? Ante nanda udah usia mana? Kalau cema ko orang kita juga mau mau terus kan? Mau aja ya warna apa apa? Cara warna apa itu panggilannya apa? Aku dia bunda, dia nasi jual, ini jual, ada. Aku cuma pasal sama dia. Kita berjalan. Ngapain sih wong duwe? Abet dalam sekolah. Abet sebelum itu udah abet dalam sekolah. Jadi itu semua udah ada sebut. Nggak aku bisa. Nah juga udah foto kan itu saya tuh masih. Itu Maria. Karena memang dia malah kurang kebanyakan orang tahu. Karena dimakan berapa tuh? Jangan dimakan. Aku makan berapa kami ini?
mambo. Chadona nani? Ndio siku. Wewe ndio unataka batu. Ndio mna kuidonza kandione. Kaya kunonga. Ikakwa. Ani kama kafutika biku paka mukira asima katengeza. Karibu. Hii ndio ama itu. Sana nanzi ndio nayo kawashi. Dala. Ndio mrodu kwa kawashi. Uta sasa bandu na turugu. Ndio mrodu kwa udara. Saka nao zingana ndibanjanisa mutu wa kawashi. Tizo. Nanas. Ya, tore. Anji welcome. Anji welcome sana. Kakacheka mchongo mlango. Mchenge kwa mwenye tatawa wapi? Kiu nikadakara kadere ya mambo. Nikadakara kadere ya mambo.